Zita ndiani? Felix. Felix. Yeah, anonzi Felix. Felix, ndoda kubvunza mubvunzo ka. Eh. Mubvunzo wangu ndowokuti unoda mukadzi mutsvuku here kana kuti mutema? Hayi, ndoda hangu mutsvuku. Mutsvuku. Eh. Sei wati mutsvuku? Hayi, mutsvuku anonditira, ha, mutsvuku mawana, ha. Eh? Pana asingadi mayellow bone. Ma-yellow bone? Eh, hayi, ndonakirwa nemayellow bone zvekutodaro. Zvekutodaro. Eh. Right, mubvunzo wangu wechituku zani ndokuti chii? Eh. Ndewekuti unoda mukadzi mukobvu here kana kuti mutete? Hayi, ndoda hangu ari mukobvu. Mukobvu. Ha, nemazigaro, ha, mawana. Ari mutsvuku. Mutsvuku, Ha, ari mutsvuku ane mukobvu. mazigaro, ha. Pane ari feature mawana. yawazotaura. Eh? Burkina Faso wati anenge Ane mazininga. eh, akarongeka. Anenge akarongeka, anopedza masports. Mutete aite. Eh, ha, mutete unobata paya. ha. Toda maziningi. Wanguda. Zita ndiani? Iyi ndinonzi Scott kana kuti Mukuru Gudo. Mukuru Gudo. Eh. Zita ndiani? Bruce Stande. Bruce Bruce chii? Bruce Stande mdara. Alright, ndoda kubvunza. Yeah, zita ndiani? Ndini. Oh, ndimi. Eh, ndimi. Ah, bo, bo. Ora. Do you prefer marriage? Do you prefer sex before marriage or after marriage? Uda labulushula usati asati awako here usati wamubvisira roora kana kuti udazolabulushula wafa. I marriage before sex. Eh? Ai, what is here? Like what? Ah, uye upedze nyaya yako basi. Angadzoke dzoka sha. Atadza. Dzoka utiza utize. Eh, adzoka. Tati. Ora, tati. Unoda kulabula unoda kulabulushula sheshe yako before marriage here kana kuti after ato Ko- Denmark. Ko iwe ukazotenga package handiti ona package yei isinganaki handiti package yotoda kutoirova isati yaita sei yauya kumba waibata Ndokuti uzive kuti chidodo here kana kuti skanki. waisiwa Ngokuti unozotengeserwa chidodo ukapiwa kuti skanki saka unozodii? Saka unoda kulabulushula before. Aiwa, Saka mdara. sexy sexy Inotanga mdara. sex growth sex after marriage ndizvo ndozvautaura ndi Eh, ndo. eh ndizvozvo sexy Takatanzwa kuti ndo inotanga. Sexy ndo inotanga. Amatuka. Ndo panotozonzwa kuti ukasangana nemvanaka Eh. kumba kwacho haudzokere bhozi unonge watora munhu asina chaanoziva pabonde Kungowira. kuorara unge danda kuenda unokurungirwa kukozongwa. Asana bora zvakadai. Eh? Andoziva kuti uri mughetto youth. Zita ndiani? Zita ndonzi Takudzwa. Takudzwa. Wona Taku. Yeah, ndiani zita? Ah, zita ndiKipi ka. Ani? Kipi. Kivi, sindira padhuze. Wonai kamafia. Mubvunzo wepapa ndeyekuti unoda kulabulushula sheshe yako before marriage here kana kuti after marriage? Ah, ini ndoda before marriage because tinoda kumbonyatsonzwa kuti zvakamira sei. Koyo Kipi. Aiwa, ibefore ka nekuti haungazotanga nongoroora here usati wambodai nekudai. Asi zviri pamutemo here? Ah, eh, zvatopa mutemo kana ndo zviri kuitika. Nekuti ndo zviri kuitika kana. Wasaura kuti generation yedu inoyi ndo zviri kutoitika. Ndo chaizvo chaizvo zvikasaitoitika izvozvo haazvisiri izvo. Eh? Haazvisiri izvo. Saka mutoti hazvitobvumi hazvitoiti kuti wozozviita watobhadhara mombe dzako. Ah, plus unoona chimwe chinenge chiitika chii? Eh. Eh, toda kumbogena experience ka tichirova pfanha asati apinda mumba aiziva. Alright, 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 alright. Ndo zvezvichiitika makuru ano. Alright, alright. Well, Ah, ndo zvakutongoitikawo mazuva ano. Eh? Kuti haungati utanga wanobvisa mombe pano pausina kumbonzwa kuti pari kuita sei. Alright. Yeah, pane mubvunzo wangu wopedzisira uri kuenderana nenyaya iyoyo yatikuenda nayo yesheshe. Ndoda kubvunza mubvunzo wangu kuti sheshe yako yotomboti yapfimbwa nomumufesi yakauya yakakuudza unoita sei? Ah, ukoona ndichi Eh. ipapo pari trick. Ehe. Asi manje zvatingatoite ka. Eh. Eh, kutongotaura kuti iyoyo ishe makuru anawo vamise isusu toita zvinhu zvedu tega. Oh. Eh, aiwa bhozi hakuna na mumwe muitiro aunoita kana iye atoti anyengwa ka. Eh. Eh, kana atouya achitokudza. Eh. Iye otongomunza kuti aiwa muise pablock and spam wobva atongokandwa kureserve. Saka mukadzi akadaro anouya achikuudza kuti ndapfimbwa mukadzi akanaka. Ah, sometimes that's right. Sei wadaro? Ah, because ukoona Ayo Kipi dzoka pane mubvunzo wangu. Ah, sometimes that's right. Asi right. Wai Kipi, mukadzi wako akakuudza unoita sei? Ah, ndinongomudza kuti chienda ikoko ka. Oh, baiko. Eh, ngaabaye ikoko. Bhozi haunyengwi. Aiwa, akutoratidza kuti anenge achitozvidawo ka. Ah, Asi but azokuudza wanga usingade kuudza. Aiwa. mukadzi womba anyengwe baba. Eh? Anyengwe afa ati akafamba onzi se. Eh. Aiwa zvibude. Wakagezwa wakaonekera. Hautofanira kutogeza zvekuonekera. Sa mukadzi womumba afanira kutogeza zvokuonekera. Aiwa, geza akanogeza asi ah, zvimwe zvekuti azonyanya kutenderera tenderera zveitsaga tsaga aiwa. Hafana kudaro. Alright. Ah, wati ndabaya. Eh, haiwa anganobaya zvake. Andinomudza kuti baya. Ana mama maswera sei? Taswera, maswera sei? Taswera. Ndine mubvunzo wangu wandinawo panapa. Bvunzai henyu mukwasha. Pane nyaya yanetsa mumastreets ndeyekuti imi makapfimbwa nomumwe murume muroad, munonotaura here kuna baba kuti aiwa ndozvandaitwa nabaningi? Zvakaoma mukwasha kuti utaure. Asi kana ndiri pachokwadi, ndinombotaurira murume wangu ndichiziva mamiriro emurume wangu. Oh. Asi kana ndichiona kuti munhu anogara aine hasha, ii zvakaoma kuti nditaure. Saka kana murume wenyu saka kana murume wenyu ane hasha hamutauri? Ah, handitauri. Munenge muchityei? Ndenichitya kuti pamwe anozondiuti ndo zvaunogara uchiita, pamwe unogara uchipfimbwa, nhasi wakutaura nekuti zvatokunetsa kuti undizondipa kusvika pakundiudza. Alright, alright, ha maita basa. Mama, munotiwo kudini nyaya iyi? Zvinoenderana nekuti murume uyu tinomuziva here. Kana ari murume wekungosanganawo naye murodhi ndichienda kwandiri kuenda wandisingazive, handitauri. Hamutauri? Eh. Munongozichengeta mwana? Eh, ndongozvichengeta kuti ndongozvibvunza ndega kuti baba ava vakakwana here, vava vachiti chii, havasi kuona here kuti nditori maiwo. Asi kana ari watinoziva, handonomutaurira kuti baba ava ndozvavaritaura. But hamuzokonzera noise here makaudza kuti baba atapiwa ndozvavandiita? Aiwa, zvitori nani kumuudza kuti azive kuti baba atapiwa ndozvavari kuita. Alright, alright. Kana achiita hasha, kana achirega, so long aita sei azviziva. Alright. Mama, munotiwo kudini? Ini ndinotaura kana murume wangu akatendeka, ini ndakatendeka, ndinotaura kuti ndozvaitika. Wo kana asina kutendeka mutauri? Ah, kana asina kutendeka handitauri. Saka which means pane mukana wekuti munokwanisa tobvuma murume kawo? Handimubvumi nekuti inini wacho ndee ndakatendeka here kumurume wangu. Eh, Ah, but ndoziva kuti dzimwe nguva zvinoparadza imba nekuti vamwe varume vacho asina kutendeka anobva afunga kuti makaita sei, makatodanana, wakutondivhara. Wakutondivhara. Ehe. Saka which means zvinhu zvakadai so zvinoputsa imba? Chokwadi, zvinoputsa imba. Zita ndiani? Eshwaka Jones. Ani? Eshwaka Jones. Ndoda kubvunza mubvunzo. Bvunzai. Do you prefer sex after marriage or before marriage? After marriage. After marriage? Sei? Munoda bulushira after marriage here kana before marriage? Alright. Ndinofanira kuita sex after marriage nekuti ndinofamba according to the will of God. Will of God. According to the will of God, mukomana nemusikana havakwanisi kurara vese vasati Vasati varoorana. vasati varoorana. Zvirimba mutemo waMwari according to the will of God powanoti murume kana wanzwa kutsva unofanira kutora mukadzi mugara mese ndopamunozotenderwa kutanga kuita sex kana mamukadzi nemurume. Right. Ndakubvunza mubvunzo wangu wopesira. Ndoda kubvunza kuti mukadzi wenyu akapfimbwa imi makakuudzai, munoita sei? Mukadzi wangu akapfimbwa akauya akandiudza, handina zvandinokwanisa kumita. Handina zvandinokwanisa kumita nekuti sometimes anenge achirakidza kutendekawo nerimwe side anenge achirakidza kutendeka because ukazozobata mukadzi wako achinyengwa asingakudze, unonozomutongesa kuti sei wainyengwa usingandudze. Iyo inozita mhosva futi, but ukazomubata chinyengwa kasi ambokudza, anonozoudza ndakambokudza wani kuti munhu ari kundinyenga. Saka uri vati mukadzi anouya achikuudza kuti ndapfimbwa nomumwe murume mukadzi akatendeka? Mukadzi akatendeka semaonero angu. Alright. Zita njani? Ndonzi Eshoka John. Ah, maita basa mukuru. Alright, alright mukoma wangu. Ko paano iye akanyengwa akabvuma, anouya achikuudzai here kana kuti anokuudzai paanenge arambwa chete? Akanyengwa akabvuma unenge watova ubenzi, unenge watova ubenzi. Haakwanisi kundiudza, hazvitauriki. Akauya akandiudza kuti ndanyengwa aye abvuma, meaning kuti iye kutondiramba neimwe nzira, kutondiramba anenge achiona kuti achandida. Kuti musikana wako iwewe, mukadzi wako ouya achikuudza kuti ndanyengwa nanhingi ndamubvuma, iyoyo isaendera kuratidza kuti handichakuda, kutokuudza nemamwe wacho kuti handichakuda. Ah, okay.